eya eya zviri kufaya are zviri kutshobida yare zvakaringana yare habi hangu woye takotoka hepano pajoy tv tichikupai yatagara tichingotaura muchingezi tichiti the weekly round up asummary of what has been going on during the week zita ndinozindiwasu musikana wekumapurazi asi tisati taenda kure tinotanga nekuti nematambudziko kumuri yekwanhira tarasikirwa nechigagairwa vimbai from studio t63 known as an nira may her soul rest in eternal peace tichindeti tange tange vhiki rino takatanga ne kuomeswa matemukanwa na pasto wediwe kuzayoja vanobva iwa pa city of grace it was a disgrace as the city of grace fell from grace leaving the pastor in a very unpleasant situation while he was located in mount pleasant weduwey zvaizodawo here kuti zondodarowo kuti murume mukuruoniko achienda kuo tekenyaastika rakadaroo ehunde zvinozi hazi pasta munhuwo asi here unoita uchiona tinyatimisteke tirozwisakuti anha anokanganisa hazi iyoung generation yakafowada asi isusu nemagorogoro edu aya mazisi anoonesesaya tinotarisa vatonoti aiwa ii mesaji yaka isina kuzifowaded mune kuti mazuv awhatsapp yaanechirungu chekuti ukatumira chiro chatumirwa noumwe munhu ukashayisha kujanya inonyora kuti fowadd aiwa iyeakanasoraidzati paba awakanasotora nguva yawo wechiotekenya wachiti a akandiko kandingodaaka bva waenda kuwauti pfei pawagazvona zvoenda koti nese andoshamisika kuti bambo zvenyu zvamurumbo ita izvi asi kana weye zvanga zvakandoomawo takazoguma taakuzwa tsitsi maiyo nekumasure akandoti asi kana wara svakani warasvakani waresvakani takandozwisisa yedo asi here munhu wamwari tichibhunza kuti zvichimbotsvakei mfoni menyu zvirozvo As we celebrated Women's Day this week, we saw a lot of women supporting each other and we saw a lot of stories being posted. But one that actually caught my eye was the issue of Dafu and Goniad. We don't know if this is some comedy skit that is coming up or people trying to stir up issues. asi here zvakaipa ikokuwana zvingagairwa zviiri zvinenge zvichidonedza musika wekomedi tinondonakirwa tichiseka pamwe chete madireikokutanga musindo madireikokutanga hondo hatina kutaura here kuti ivhiki riino rekunge tirikuwakidzana tichikurudzirana saakadzizvo kundotiwaadhafu akati nekuakoakati gegege kunoko bastop tv gonyetwo akati gege zvichindosanganawozvo zvichindengendeka pamwe chete ipapo tichienderera mberi tichifara chikuru kufadzana chikuru kutandara aka zvakambozazi komedi yacho ndiyemunhu mumwe chete here tadirireikkundoti

kuzondengendetsana muchidonesana muchipota muchimbotsikirirana hatidaroba hatida roba hatinyari chokwadi kunyari kunyepa tinotaura tichitizvo na pane mukadzi pane mukadzi bata naye simudzira naye ndo kuti tiendereremberizvi tinosvika riini riini ko tichindodaro tichindotsondorana tichindotsondorana aiwa azvidi kuda roba musasu uda roba wii e still in the category of women standing up for themselves and celebrating who they are not being shy to say what they want to say hersoft bound lisa for saing her truth vakataura hiwo bound lisa vakati ayewanya airi pana pandiekuti iyeni yeah, mwanakomana uhu mushakabvu ndaibvira muda zvokuti nemwoyo wangu wese nepfungwa dzangu dzese nemapapu angu wese asi raisawa basa rangubarekumupepa paairwa rachinowaichowo chokwadi wanga wakaparadzana rudona rakaperapapepa wakataura nti aiwa tatadza kuwirana tagumirana pano asi azvirevi kuti mumwoyo wangu wasingadanani azvirevi kuti muwoyo wangu wasingasimbisani munondozviziwaa kuti umwenaumwe akaita umuvoi akaendera mberi neupenyu hwake unokonsendeta nezvaanenge rda kuiti asi isusu seanhu anenge arda nyayakuti tizoonawo chikutauramawaatino ndatyako tokonya ipapo ichiti wakadii kubva wadai ukadii imimi zvava muruziva kuti zvakadai zvakanaka mamuriko mafansi makazuva kuti wairwara makadii kuenda kope pamwe choubatsira umwenaumwe unoita zvinoenderana naye nenguva yakewo handisi kuti izvo naanhu musasobatsiranekana painewapindwawodenda kana kuti zvadai asingataura nechikwadi chakanaka chekuti uriwe waidii uri iweiwow hwekuti zvinozazi wakowa maa makarambana zveshuwawo wakaendera mberineupenyu zveshuwa auzva kuti warwara ungada here murume wauri kugara naye kuti aa baba a mwana zvandakudai izvi ndakumborongedza mabhegi kochengeta babawa mwanawa andandimbori nawo musati mapo tingakura here tingawaka na here kana tichidaro asi hazvi titadzisiwo kurwadzirwa kana kuchema washakabvu tinotenda nerudo rwaakaratidza zvinhu sezvaakaita takaona chimbo chake chakabuda chinyowanicho aiwa ndizvozvo wakaratidzawo rudo rwakewo nezvesuwa zvanga zviriwo mumwoyo make takachemawo naye ndizvozvo ngatisadeba kuramba tiundotokonyana kuti wazombo zvitaurire wazombo zviitire uriwe waidii aewa tichiendereramberhi ne hlampa yezve kuimba zvezvi takatandisana na mudharadziwa ne zikana yo sa stana haiwa puchinghezi tinoti stana had a very stunning hair style which in tern stunned us but he went on to continue stunning us where we had that aizve he went on to fire his stunning team because they were perplexed and stunned by holy tens stanning style to the extent that they went and broadcasted him tazoita cashdswhich led to stana being staned by this and firing his team which left us stand hence tinoramba chindoti haiwa pamberi nemistana inini ndirotaura hangu nichiti zvaakaita zvakanakazvo ndinonyasototi zvakanaka ndawakambozvionepi kupiwwkubva uchibarwa kuti unopinda matim wuchti ndakuenda kutenga maputi oamaputi akazi ok kaonakazisipa kana uti ona ashandiye matim akapfeka hembe dzakazi heve nice day with bon mashewaabo ngatianga sadzingwa baskana tiri maok ngatitezvekwaok hatisi kuti ano musasapotani sapotanai kana mukandoendawo kwese kwese tine tinudobatsirana asi kana tati ichi ndechastana ngachistanne stana nemafanzi ake aristandi kote kuda kuzoendawokoisawo zvimwe tinoziziva kuti pane unoremera umwe tadireiko tadireiko kutangahondo kani chinyi chinyi neminehondo asi zvinenge zviirimbodini umwe umweyobvadakoti ha asi here 4 years uri muindastry ungazoriwadzirwao nemwanakomana a musuna apa ndo zvananazvo zvamunofanuwa kunge muchipepa muchikhwidza apena wediwe apeno umwana wamwonika zvandanei nechiro chake asi anhe himi minyatsoa umbotitsanangurira kuti zvinenge zvimbori pai muremurinyatsombozuwa sei chaizvo sezvo kubva mazwa godo kuzwagodokusinyiwa mubhonzo muskeleton mukatungu uzwa kuti ndarwadzirwa ndinhingi mazioniroo henyuo munhu wamwari arozvitira zvakanaka hake uchindofara hake ashidini mukati haiwa rekai tende kotokwanya ipapo pacho papo apamongo pacho ipapapo ndirundo zvifambirwo anu ndizwe iyowo akaunti yatwabamu yakaenda kwotwabamurwa nowatwabanuri anogona zvekutwabama chingura aamba achema chema akatitwabanurai kanitwabanurai kusvikira iwo vatwabanuri wakewo wakazokwanisawo kuwanawo mukoto wekutwabanura zvitwabama zvanga zvakatwabwama Ah, these hackers need to stop. We've heard so many stories about this going on. It's really unnecessary and we really have to stop this. Why is it that every time when you see someone is being successful and everything is going on well for them, you really have to go and pull them down? What exactly are we doing? w aewedein this ndatinditaura nechingezinda zvimwe mutwabaniri wacho murungu atizozivi asi tikashandisawouniversal language pano nepapo anondozwawo kan kuiwakomaa semazimbabwens kaboti zvinenge zvakanditiomeaohedoita chimboto kana zitarobeakudawakuno moenda futi kotsandokamsadiaroba wakomana msadirokani rayanyawombodiniko amuzwitsitsi here amurwadzirwo erekuzauti apa tazonyanya tambozvitaura kuti vhiki rinoiri aiwa change chiri kumadzimai tichivhuravhura nharo vhiki richitanga tikati happy women's day tichipendera muzuva ranhasi tinondotendawo oh, atairhikoshbs aiwatirikuonakuti varikuzviita varikusimudzirawo ah, zita renyikaindotera maikicha mamkup ayatichidooaarirojekt aakushanda nayo rambai muchienda mberi varatidzei kuti hanukadzi tinozvigona hanukadzi tinotoitawohanukadzi tinokwira toramba tichindokwira tichienda mberi yokusvika zvanaka amwe ttndoterawomashuretitramatsimba amweneachionawo chakanakawo unoteedzea

aewa rambai muchishanda kuti tinge tiri panapa munotidai aberekedu anamaedu asina kushingiriraba kuti ndio zviripo i wakomana here tingadai tibvirarimameme chaio tibvira kuhiwa magadzikonembokatirifamba murodum saka tinotenda tinotenda madzimai tinotenda nemabasa amuri kubatawaomana rambai muchindodaro unyange dai zinyawoma unyangedai pobauchwari musoro bhangu atingachadii mwana wafirawaere kuti mabaibenzo wakomana haiwa handiswi kuti women's dai ndeekuti tiskere tirutuka hrume ndruntotaura hwangu kuti kana zvisinawo kumira zvakanaka pakati pako na bambo yemwana mwana anga asasafiba iwoshanda kana nguva ya kwana zvichazonakawo with that sade and done thank you for today thank you for listening and thank you for this week be safe and be nice we met again same time same place onjoy tv